6 ya 2024 iri pakati paLast Nyamkoa okuchakoma Village B naChief Kandera ari plaintiff mhangariro yenyaya achimhangarira Simba Rashe Chikuma defendant muvhigiro yenyaya adresi yaSimba Rashe Sakombe Village Chief Kandera Maundarweni naSimba Rashe Chikuma uri kushedzwa kudarira Chief Kandera nemusi wa07/07/2024 kuzopindura nyaya wakamhangarirwa inoti ndinoda pfuma yangu mombe 7 mombe yemasungiro 1 mombe yedare apakanzi yedare danga 1 mbudzi 4 dzokusungira machira 16 meters plus $60 US rijena gobvu gumbeze 9 kgs ne10 US ndinoda mari yandakashandisa 30 US Rusambo 1,500 mazvidzwa complain Last Nyamkoa ndo mhosva yakamhangara kai Simba Rashe Chikuma mhosva yakamhangarirwa wainzwa tinotenda pamusoro ichaka kuinzwa hongu kwete tainzwa mainzwa ka muri kuibvuma here kana kuiramba regai nditi tinoiramba. You are not pleading guilty pamberi pedare chandikapire yenye ndinomukoka kuti wese unofumira pfuma yako kuna Simba Rashe ine kuzondizokwira dare ndakaona mwana wangu angodzingwa ndobva uya pauma ndobva andazosvedza domo kuchii aidza atadza kuwira neamweni ngati saka muri kuti kudii ndakagara naye tuli ndandiri kuti chandakwira dare mwana akapiwa kupora kutunga nyaya yepfuma wakapiwa ina Simba Rashe kusakuta nyaya ndichitauranga kuti pfuma yako iwe kamira sei nenge vachikuma baba ava munovaziva here ndinovaziva munovaziva pakuti ndamukurungani pfuma yavari kutaura muri kuinzwa here ndiri kuinzwa pane here pamuri kupikisana naye hongu asi muri kuiziva zvenyu chaizvo kuti pane pfuma inofanira kuenda handitika saka kutawirirana kureva kuti mii madaira pari zvino kuti ava munovaziva mune mhosva navo zvakanaka saka I think pari zvinezvi tichida kuti tisu tichiadjasta kuti zvamunowirirana nokuti handikuya kuno kuda kuti mubatsirweka saka ndopatavada kubatsirana manje saka chapakuita ndechekuti toda kupa mukana ava ndinzwisiso zvavari kutaura then tozonzwa nekuti pakuenda kwakaita mwana pane here kurodzi rwakambonyorwa ruripo here ndati ruripo here ruripo ka ini chanenge chitotaka kubvunza muno kuti zvakati zviripo then pane tozvisa kuna sekretary kuti verengera tozvaadhirasa kuti nezvizvi ndo zvinodiwa kuzviita tanzwanaka nekuti pari zvino imimi apa magara mune ana mukurungani kutsvaga ukama ndizoka saka ndafara kuti mimi ava munovaziva mune mhosva nawo mune mwana akatombotora ikoko saka izvozvo dare rinoenzanisa kuti zviende pakanaka right saka ndenge ndichiti sekretary tiverengere zvakare achikuma vari kutenda kuti vari kuziva kuti mwana wavo akambenga aendawo saka tiverengerei kuti vati pfuma yavo inoti chii mombe yemasungiro 1 mombe yedanga 1 mbudzi 4 machira 16 meters plus 60 US jira rinofana kunge riri jena gobvu poita gumbeze 9 kgs ne10 US pamusoro vari kuzodazve mari yavakashandisa 30 US kozoita rusambo 1,500 pakanaka vachikuma pfuma iri kudiwa mainzwa ndeyamatenda kuti mimi mune mwana wenyu kana kuti mwana wenyu ani mwana wawa asi pfuma iri kudiwa pamusoro pazvo mainzwa handiziva mune here kamwe kakugadzirisa kamwe chero musirimi muridzi wemukadzi asi mune kamwe here kakugadzirisa kekuti mukurungai wenyu mungabatsirana kuti apa nepapa zvinhu zvigamuchiri pamusoro echamano ndinofunga vana mukurungai vamhanya zvakasimba kumhanya
Takaroora musi wa 9 October 2023 tichiroora muroora ndamuona ari panapa. Asi tichiroora muroora takanorora pachipostori. Tasvika kuya sekuru wangu vari muno vakanoora nemusukuru wedu munyaya yakanorora pachipostori. Vari muno sekuru wangu vari muno mudare mutaura kwatikuita kuno pare. Okay. Vakanoora tichiroora kuna baba mupostori. Vana havana kutizisana. Takaenda kuroora pachipostori. Tasvika ikoko sekuru vachinyorerwa list. Baba vakati zvinhu zvangu ndinochaja pamwe chete. Tikachaja zviverengeto zvababa 550 US. Ndo pepa rangu. Tikachaja zviverengeto zvababa, tikachaja zviverengeto zvaamai, tikabvisa mari yatakabvisa, tikasara tine murandu kwaana Tezvara. Tasara tine murandu kwaana Tezvara achiuya nokuti tichizviona kuti muroora auya akazvitakura. Tikatanga kubvunza, tiri kukumbirawo list rezvakasara. Ndokutumira akaenda nasekuru wamunyaya, chienda unoona vana Tezvara mupuwe list rezvakasara. Sekuru vachidzoka vanoti kuroora kwamaita uku vana Tezvara vatovangochaja zvinhu zvawakahwana, chasara imombe. Sakati ndipei list, ndo list randakapuwa, original list, mafotocopies andaita. Saka izvozvizvo tazogara list riye risina kuuya rezvasara zvatoda kubvisa. Taroora pachipostori, mwana aimbirwa hosana asvika kumba kwatambirwa nemapostori zvinowitiniswa nevese kana muroora. List riye harina kuuya kusvika vana vasvike mukunetsana. Mona nyaya iyi yavari kubata ndeimwewo isinei nedare asi takatarisa. Vana vasvike mukunetsana, muroora aende kumba. Inini mai ndakaziva kuti muroora aenda kumba. Ndikamudirecta muroora tiri mudzimai muzukuru, chienda kumba kuna baba wako, kana kuti ndaitaura nemuzukuru, mudzimai wewe sadombomoya, kana kuti aende kuna ana tete, ndiri kuuya. Nokuti akusiko kutanga pane pakatomboenda muroora, ndikamudzora pamba mujuru nefoni ndiri kwarara. Saka izvozvo haana kuita, akabva aendawo. So mukunetsana vana vasvika pakunetsana, tozodza mukomana aenda apa vana gupuru. Ndobva pamashura ndaona kuti zvinhu zvanetsa izvi. Ndakashedza tete vemuroora vakauya nemunin'ina. Ndakashedza muzukuru wangu uyoyo musadomba kana nasekuru nevapostori. Ndakudzoka zvichatouyawo papfuma yamutaura imimi murikuwirirana here uye zvichatasara chii? Uye kuti inini chandikuwirirana nacho chandikuda kuziva chokuti iyi pfuma yatakabvisa papepa ravakanyora haina kupera. Tine chikwerero vana Tezvara ndosaka chemari tatikamirativerengerewo zvinhu zvamupepa ravaikoko zvasara zvati muchii. Date 09/10/2023 kuroorwa kwaEpi ndiro $10, dare $50, zviverengeto zvapapa 550 yakabhadharwa here. Zvisina kumangwa hazvina kubhadharwa. Haisati yabhadharwa iyoyo. Zviverengeto zvamai 600. Vabvisa hanzi chini vabviswa yabviswa yezviverengeto handitika 240. Kunhonga kwemusikana 100. Mukuwasha ava ne300. Auya ne300. Yes. Ndobepa riri panapa. Ndobepa riri panapa. Alright. Right. Nyaya iri panapa vachipfuma. Pfuma yenyu muri kutaura na mukurunga wenyu muri kuzvigamuchira. Patiri kupesana ndepapa. Papi. Takaroora pachipostori. Ndopepa rediri. Tasara kuti tiwane mombe nezvokusungira handiti. Asi nhasi uno mukaona samanisi kuuya kwaraita mari. Riri kutotaura mombe kusvika parusambo. Isu vakangoti panapa sekuru apa apa chasara imombe handitika nezvokusungira.
rusambo pachipostori aivo sevapostori vanogona kutiudza vakuedzana sei Iwe pachipostori kutaura kuti ava rusambo makamusa kuchaja here nokuti apo panositi kubereka pafana kunzi pane rusambo unofana kuizopisa pamusoro changa ine ndiri kuti list ravaikumbira ava zvona taizonyorawo pashure nokunge izvi zvambobviswa zvakabviswa izvi ndolist ravaichemera kuti rechitunu. Alright, zvisinei imimi kwakaroora mwana manzwa here zvikudiwa ndo pakati tichinorora pachipostori sanangu kana tichifunga kuti taifunga kuti kubatsira yachikuma imimi ndimwe here munonoroodza pachipostori kana kuti mwana wavo ndivo vanoroodza pachipostori inini ndiri mupostori aya ndati imimi mupostori ndimi munonoroora pachipostori kana kuti ivo mwana ndivo vanoroodza mwana wavo pachipostori mubvunzo iyoyo unogona kupindurika zvakanaka tikabvumba sekuru vari munhu vapindure nokuti takaenda tichiti pamwe tikunoroora pachivanhu tinyorerwe list vakati aiwa hatinyore list zvinhu zvedu tinochaja kawani vari muno zvachikuma ndingachiti inini kana ndinoroora ndikunotedza zviri kubva saka kureva kuti ava kana ndichinonzwa zvavanochajawo handiti kumasvingo ndakaenda vachiti unobvisa 10,000 US handiti kudharweni kunoku 10,000 inondibvisisa kunzi uri kuroora naye inini kana ndinoroora kureva kuti ndinonotedza zve 10,000 saka kureva kuti list ranga muchiti mimi richazotera kumashure ndokutaura namkurunga wenyu kuti ndorine rusambo nemombe 80 saka mirai kuda kubatsirana kureva kuti imimi kana muri pakuti list ramunaro rakapera ndokuchaja kwavo ndo zvanga tida kunzwa isisi kuti vakanga vatotipedzera regai pamusoro changamira ini handingagoni kutaura munhu mwana kuti roora pachipostori kapachivanhu vakanoroora vachiudzwa shoko rokuti aiwa hatisi kuzoita zvechivanhu tichakupai list vari munhu kaida kunzwa pamusoro achikuma nyaya yenyu inofunga iri padiki diki manzwiro atiri kuita mukodzero renu imimi motoziva kuti pachivanhu chedu pakuroora kana pachipostori kana pachivanhu zvataurwa izvi zvinotobviswa chete hazvinei kuti chivanhu chipostori kunze kwavava kwamanuere chete ndo vandikaona chete kwete vamwe vese ava vanotobvisisa rusambo mukono masungiro chii zvese zvinotobviswa machira zvese zvinotobvisiwa saka apa handisi kuziva kuti pamunoedza kuda kukonana namkurunga wenyu ndopapi nokuti zvilisti kunyora kutaura kuti mari yamukaendesapo ishoma havana kukupedzera kukunyorerai listi ravo saka listi ravo vazoona kuti saka kunetsana kwataitawo aiwa mkwasha wangu ndanetsana naye nofunga ndopazosakisa kuti aiwa rege tinyora chii listi rangu zvinhu zvangu zvakasara zvinhu zvanofanira kupiwa kana zvikanzi chipostori asi kuchipostori koko zviriko zvinotobviswa chete baba chikuma pari zvinezvi handiti zvataurwa mudare mazinzwa kana zvibudiwa mazinzwa ka saka pari zvine stati isisu changamire vanzwe nyaya nokuti finally haisati yapera nokuti haisi kuzoperawo zuva ranhasi saka kureva kuti isusu tichipe mukana mambo vatitaurire kuti tozosangana kuti musi wakati toipedzisa pamusoro changamire inini handibatiki mukomana habatiki for very security reasons ndosa ndikuda kunzwa pana saka kana machita mubatike mari yedu edare munozoibhadhara ndinotumira vanasisi saka vanga vekunomirira nyaya vanotoya nayo motozwa kuti mari yauya haisi issue hombe iyoyo right ndosaka tiri kuti sisuka still imimi muri amukungai handiti ndimi muchabvisira mwana wepfuma sezvandakangoita ndiraiti kutaurira yachikuma imimi zitari panapa ndirasimba racho taada kuti titase nyaya sezvazviri kubasa munotozviziva izvozvo munhu asungwa apa ndisimba racho but imimi mauya simba racho is above 18 ndizvoka ndizvo here toda kuti mukuzinzwa toda kuti chiri mongo tifambe padiki diki pane pandoda kuti tiusvike ndizvozvoka saka kureva kuti kana tasvika ipapa manje tinosvika pakuti tikukakavadzana nemunhu asiriye nokuti simba racho anogona kuuya otitaurira dzimwe nyaya imimi muchikakavadzana naye mukunga venyu but kuroora mukunzwa changamira kutaura kuti kuroora kana dai kanzi chipostori asi pandiri kunoroora ndinonotedzera zvekudiwa ikoko ndizvoka saka imimi chitiudzai kuti pamaona pakuremerai ndepapi pamusoro changamira mukadaro mukundivhara
munhu akanorora achiudzwa mashoko yandotaura ari munhu ka munogona kuzonzwa kwaari kuti zvii zvavakataurirana achitipa feedback. Ndinodavira hongu kuti simba rashe munhu apfuura 18 years haana kana chanacho kutorora. Ndosaka mutiona izvozvo taitraya pamashure pasina nyaya dzazobuda idzi kuti tirambe tichimaintaina urora. Manizwa ndichaona tezvara wamhanya taifanira kutoti vauya mwana uyu vadzokera kudare rechipostori kure pagedzo gasa vana hamuzive kuti mangwana vanodzokerana sei. Vanogona kudzokerana mangwana munonyara nazvo. Aiwa, vana hasati vanambana. Saka chetika zvinogona kudaro. Ine tikuudzai kuti dai manzwa kuti vakandorora vakanzeri kuchauya rimwe rerusambo izvo zvataurwa nevava. Mukaemusati magara kuudza ruoko rwui kaindofika naishiwangu topika naishiwangu zvese zvandataura mudare rachipikandira chokwadi chisina manyevo chisina manyevo. Mwari ngavandikomborere. baba kuchigara pasi ndakubvunza makaenda munyaya chai pamakataenda munyaya makanzimurora pachiposito saka pachiposito chamakanzimurora imimi vakakuti here akubviswe rusambo vakakuti here akubviswe mombe masungiro vakakuti akubviswe here mombe dzodanga saka pachiposito pamatara kuti okuro pachiposito ndopapi tipe zvakazara pamusoro yechakadini mafambiro atikaita tasvika kunourora kwatokutaura tikati isusu tine mari yatava nayo saka pamari yatava nayo ega tobva taita sendobva tachajwa sezvikanyorwa paperi tachajwa sezvikanyorwa paperi tikati pane zvasara zvese tokumbira mutipe risti racho rese tibva taziva kuti tononzokera kuna nababa tichiti kudii kuitira kuti tonova pamhinduro yekuziva kuti kuri kudiwa zvakadaizvo saka risti ratikapiwa ndo ramumwana ratava nayo nokuti kava kuti vakaura pachiposito zviziva kuti kuuraiwa manga makatopedza ndokutoa kwazvinoita aipepa ratina ratouya pakudzokera kwatikaita vakati vari kuchaja zvaamai vochaja zvababa zvesati kuti pepa patikadzokera tikangotiti zvese zvababa tikati pane zvasara zvazvo zvatotora zvemombe vakatiwo pepa remombe richazouya tezonyorwa okay ndo nhasi pepa rateera manje makapera adare kuti rakuda pfuma yakasara yacho iye ndeve avakuchida vapi saka ava tivaudza izvozvo pepa riye because mimi ava menosina kuvaudza kuti pepa racho pane pepa richateera mashure hanzi pepa richateera pamusoro changamiro kutaura kwaita sekuru ndakuudzwa vachiti kunemo zvinhu zvababa zvese zviri papa mombe dzi hapana kumboita argument yemombe zvinhu zvababa nemari yerusambo yakataurwa ipapo pamari yatikanzi zviverengeto payo kunze kwokunge dare rakuda kuzvichinja varipo vakanorora zvazvinoita manje vachikuma dare rinochinja chete kana tasvika pakuti isusu vanhu haakurambana imimi apa hapana nyaya dzekurambana kureva kuti imimi muchiri kurodzana kana mombe 8 dzikutaurwa kedzi kana kuti dzingave ngani dzakanyorwapo kapo dzitoripo asi kana kudai muchinzi maakurambana ndopadzinozonzi pane vana vakati pane zvakati tanzwanaka saka pari zvinezvi zvese zviri kutaurwa apa izvi zvichiri zvineroro rokurodzana ndinotenda changamiro asi munoziva here kuti handizivi kuti patsika dzedu muroora amini musikana anonhonga mari ipi pazviverengeto here 2 kana pakanhongwa kunhonga kwemusikana akanhonga 100 tinoda kudzoka mutsika dzedu kuti panonhonga musikana anonhonga padanho ripi poita ndaida kubvunza vakanyora listi ichokwadi here zvekutaura avo kuti listi rakapwa munhu kungoti hongu kwete regai sekitari musikana anonhonga chero padanho rasvika mari zvichienderana nokuti vabereki vari kumupa mukana here because izvozvo ndo zvinonzi zviverengeto munomu kuti hatizvitaure tanzwanaka zviverengeto yese munhonga kumusikana maijeji hapana pakambonzanina kunhonga mari ndoda mari yangu yemudare anditika saka panofamba zviverengeto ndo panofambawo musikana ipapo hatisati tapedza kuti tiende hatichende because pari zvino zvitenge tiri kuti achikuma vanzwisisa here
pfungwa yekuti novava ndeyechokwadi haisiyo manyimbo nokuti haisiyo chipostori. Ayo, pamusoro Changamire. Ini mifandi kudangedza kutopesana naye. Imi mde mama manyesa kuchiongorora kuti kuchipostori kana muchiroorana zvinhu zvinofamba sei. Baba voti ayo apa pakati pakasarira kune mwana achauya. Ndosaka tinoda kuramba tasamuroora asi iko zvine zvenyaya kuti nyaya dzinenge chiyokumatarisa izvozvika inga vanhu vanozotsvaga vanawo vakura. Anditi mazvona toda kuavhoida izvozvo titarise chimuroora asi kana zvakasafamba zvakanaka hakuna vanhu vanotozikana chivanhu kuti mwatotsvaga mutsvaga waita sei akura. Ndosaka tavaima kuti edzi kunzwisisana kuti baba vangu imi chinyatsotsangawa chazvezvo kuti kuora kwamaita yako maiodza inongo kuti kochipostori ndokokuita sei tikudiwe pachire kuti mimi makati tikurodza pachipostori pano zvimwe zvinhu zvaidzafanira kuzviita zvitipinda apa here nokuti mukurodza pachipostori nyatititsanangurira chazvezvo sezvitara kuwachikuma kuti zvaakubuda mutsika dzechipostori dzamaita kana kuti dzamaisraeri. Iwe mwana ndiwani wenyu cheche. Okay, saka chitinyatso kuti tsanangurira postori munoita sei isikurodza kwedu tinokorodza marodzerewa ekuti tinochaja zviverengero zvababa izvi tinozvichaja mumba asi tinozochaja pfuma yekusungirwa kweko kwese kusvika zviperi zvatinoita. Saka pese pavaikumira vandoda list irya ndo zvimwe zvanga zvichateera kumashure izvozvi zvokuti kanongouya mari uya kana kwezvikadawa unodaga mwana wako ungadavaakaristika mucheta rii zvazokonzesa vanhu kuti vari matambudziko awanikawanikai akangotaurira zvaanyaya ati mabva kuda pachena makaviga rii anoona kuti nokuti panopuwa list manje panozitorachangamire panopuwa list pamari iri kubviswa zvisina kunge zvabhadharwa zvinoenda pazasi zvidudzira kuti izvi hazvisati zvaita seizvi zvokuti nhasi vachibata kudare munomuka munhu vaifanira kubata kudai inini ndakabhadhara izvi kunoti izvi zvanamombe verosamba zvese zvazvina kunge zvakaita seizvi zvakabhadharwa vakabata listi ravo saka manje iininga makada kuita mupatso Vana, I can't tell that. Amine, muroora wenyu mimi ari kupi sofa? Muroora akaenda kumba kwake. Wari kuvabereki vake. Saka kureva kuti miraita tada kuita cut short because chiri chazotezepedza regai tipetingana changu. Izvozvo zvamunokurodza kwakadaro makafa vanhu vanditi ezvine zvekutanga kurambirana panapa handiti bhozi havana kutonzwisisa pavaikumbira list vaitoti vaone zvinhu zvakasariwa nazvo zvamunofana kuti muchidhureki kuti makaviga zvinhu izvo zvinova nhasi manje paanotaura zvakawandawanda kuti muchivati kuda zvakati vakutoti ndakatoroora anozviona zvinhu zvinongotaurwa izvesho pazasiiza zvinongoroorwa zvinobhadhawa zvifamba zvakadaro isavige zvinhu kwemunombochaja makutukutu emari sekuti 600 500 pamunhu wari avaina vamani saka munhu wobvisa 1000 yokubvisira kuti vaijeiji chete zvimwe zvinozvoraurarodzaiva kuti zvine standard right uri kuti Ndinoda kuti kana ndino vanga vakauya nezvinhu zvakanyorwa apa vakapedza vaitotarisira kuti vanopedza kuroora nokuti kana vaizotanga kupiwa rimwe lisi vanenge vatonyangirwa nekuseri nokuti zvavakapiwa lisi raitarekera topera kubhadhara. According muchivanhu chedu zvino nhasi nyaya yauya mudani machief kandeya izvo zvakanyorwapo izvo isi munomo hatozvidi izvozviye ndianonzi maijeiji kana matsvaja nhandano saka guru chauya sei saka guru chauya mambo munomovana kukonzida nyaya yozvisungirwa ndokunonzi kuroora izvi zviverengeto zvamai zvababa kujiwa asi kuroora ndokusungira pamusoro Changamire tinotenda mukuona ndisake ndambotipata vakamanya namukurai pakuroora munhu unotochiroora anatezvara tipa list uchichema mozviziva akamatiwanzirawo chira zvino nhasi tochema munomudarira mambo zvadii kudzoka nekuko kwazvakaenda kweti tichema isisu tine ukama tine mwana ari kuuya ibvunzai muroora izvozvo ndini ndakanotenga preparation anayo
ndine zvangaita ndakutomira because nyaya yekumatare kwani kwamambo handichaita manje ndosaka kuti munhu anotsvaga chi aiwa haikoko musasviki saka aiwa haikoko musasviki rambai mune moyo wamaita iwoyo kuti regai chikuma regai tichidai so pazviitiko zvese zvaitika dare rinotarisa zvataurwa nachangamira kuti uine samambo kana yava muno mudare rinotarisa zvisungirwa zvese zvinofanira kunge zvichiitwa here tanzwanaka kuti zvinofanira kusungirwa ndo zvavari kuzivisa ipapo saka kureva kuti izvi zvese zvakuti vana makanidzwa nani chimatekenya ndebvu aiwa izvozvo hazvipo kureva kuti here kana takuda kuchiroora nechivanhu chava kuda manje otidzorera mari yese totanga pakati listi roho yakatonorora tera munase oza hapana mbudzi dzemushonga makikira magumbezani nomombe dzidzi imukuru masungiro ndavanga uchizwa wakabvisa mombe mukuru masungiro nombudzi chitoti chikuma ukatapudza zviro zvinei wakatojiwa haiverengwi kana ukaenda kudare ripi unotozaona kuva hauna chawakabvisa havandingi vakuti vakuda kutodzidzao nomukuru masungiro machiraya izvo zvinonzwa kutaura kwenyu maita basa asi ndikuda kungoedza kuti point yanga iripo kureva kuti ivo vakati misleader nokuti patakaenda hatina kuti tikunorora pachipostori takatuma vana sekuviri ndai munorora chi mudzimai ndowakasvikauma takaenda pachivanhu chedu munhu achinzi ari kuya kuroora vanhu vanoseta riski ravo maringe nozvise zvakona zvitapisha handitinga ende zvekanova kuti humwe nyimime makaibata sei vanotanga vaita zviverengeto ozopedzera woenda kumombe dzomasungiro rusambo dzotanga dzochiyaaka kana mari iripoka duzibank yakusvika zvitukupi iko saka kura kuti apa iyi yakauya kai yakangopera pazviverengeto ndobva yapera asi kana yakuzouya manje saizvozvi mudare ramambo havakonsidheri nyaya yezviverengeto plus vashuma chataurwa nadomboyo makapabata munogona kuona kuti zvishuwa ndo mafambiro anoita chi matare ava vataura kuti ndabvako asi vati listi rimwe richaita sei richauya ndoshoko anditi vazokuudzai kuti ndio listi rierenge richitaura kuti riri kuteera kumashure apa iroro rasingavhanozoya rakadaro aiwa mira tidavo ndo zvazokonzera kuti zviuye asi ava vataura shoko richinzwika nedare rine kuti pane pepa renge richateera saka kureva kuti pepa renge richateera ndiro ramuri kunzwa riri kutogadziriswa nedare munoziva dai zvinhu zviri chedzi zvinofamba zvakanaka tingadai tisiri pano ndosaka mambozotsura kuti aiwa nyaya inoanza kuti amai vakadai inyaya yakakuda kufikisa pichana hatisi kudhuwera ikoko iyo ichazouyawo kana amai ane zvavakaitirwa vachatovapiwawo pano kuda kupedza asi baba vachikuma imi pamakaura imi anobvisa zviverengeto urondikadzi ndipei nguva dare ndipei nguva marules of natural justice ndipei nguva chitaura zvabataaaaatibatsirani taurira mimi manje ndikuti inini dai kuri kuti muroora tinaye ari pamba kana kuti akateerera zvatikati akaenda kumba ndakatumira sadombo kuti endai kokonodza ana atezvara ndichida kuti vana atezvara zvavanzwa vadzoke nekuya kuya tigare pasi tione kuti tingaite sei nevana hazvina kuitika izvozvo tamhanya kuno kudare ati mazvo saka isisu tichikura muchipostori ndoma ndakaberekerwa ndo marorero edu yaya obvisa mombe dzako nhatu obvisa kono masungiro unouya obvisa mombe yechimanda zvakudhipenda nokuti mukomana takaona musikana wake zvakadii anditi obvisa mombe yechimanda izvo zvinobviswa izvozvo grosari takapedza zvese ndizvimadzibaba chaikaroora mwana wangu kunoroora zvakati sekumasanangu yaudita pari zvinyaya tingadai tichikubvunza manje zvinhu zvamuri kupokana tazokubudira saka isi hatizizive tiri kutoti isusu ivo vari kutaura chokwadi but ivo hauna kubuda pachena kuti madzibaba vechangamira wangu ivava vabvunze kuti havasiri kana vasiri tanyaya yake rakapedza tiudza manje iwe kuti
isi tinorora zvakati zvati kuchechi kwedu tizvidzi tibvunze weurumuri maroro yamuita kuchechi kwenyu kuchechi kwedu madzibaba kana mabvunza mozobvunza avakura kuti chero vamwe vedare kana vari muno hamuchaike mapostori muno izvo zvandataura izvo aiwa mirai vachikubaya mirai chingamiri vachikumataurayi mukange muchiroora kumadzibaba mazirangeta ndo zvatakaita izvozvi maudza toda kuroora mwana tamuwana motuma vanonoroora ikoko pachipostori wosvika unochajwa mari yavanochajwa zvokahwani sezvavakaita zviya zviya hairambwe nokuti ndana tezvara vachaja tapedza saizvozvo mombe dzinozoteera mombe 3 dzinotaurwa mombe dzikudiwa yechimanda dipende kuti musikana wanenge akadi zvandingapindure murooro inoburiswa mombe iyoyo antemazva mombe yamai inoteera futi mombe iyoyo vamwe vanopera zvavo pamombe 3 ipo pane yamai neyababa asi izvo zvandataura zvinoita se zvino iyi andikuzoudza rusambo rwakasanganiswa kutarisira kuti yofanira kuroora kuchechi kwenyu zvii zvandataura izvozvo shefu kune mombe dzinofanira kuzoteera pane mwana aripo mombe idzo dzataura dzinoteera ingani aiwa matati ngigone kuvachajira chinonomosekamse mombe kunobviswa mombe 3 dzinobviswa idzodzo mombe idzodzo dzoenda kwana tezvara aiwa asati dzabviswa saka ndiri kuti tine ukama zvinotobviswa chete nokuti pane chii pane mwana achavo nokuti zvavanotaura izvi zvakataurwa kwaEmanuel kuJohn masoko kwedu vanosungira zvese zvakakwana zvenge zvidiwa ndozvakwaEmanuel apa ava handisi kuziva kuti dzamukutaura mimi dzatonama bwazi apa ndiri kunzwa kuti mombe 3 ndidzokuroora ndizvi zvesungirwa masungiro inenge iripi inoteerawo ko mbudzi dzinoendawo saka pamwe chete wani pari kunetseka iyo mari yerusambe kutaurwa apa ipinde ipapo asi dakambatara kuti sisuka shuwa kupfumba yekutaurwa idai imombe dzekutaurwa ini ndinoiziva handitika dzimwe dzenguva kuda pamwe vanogona kundimhanyira nokuti ndagaradisa kuti zvinoita sei zvinobviswa inova ndo pfumba iri kunzi iri kudiwa novava nyangwe tapesera pakuti ivo vanoda rusambo ichiziva kuti rusambo rwacho unodhigwa seika asi pano zvimwe izvo mataura izvo izvi zvagara zvinoita sei zvichikumarwa kutaurira over 1000 kutaura novava isitina ajasta kuti mwana wavo akadzidza akasvika papi anolevel ipa nditika kumwe kune kuri kungotaura chete kuti vanoda mari pamwana wawandika pane level yekuti mari yeibhiswa iri tiona tinetsvaka tinobva papi wanza sati kuti iwe hauna kuisa mbudzi dzomushonga nemachira nogumbeze nomukono masungiro mombe dzedzo kutaura ndodzokudaro ozviziva chikumana asi izvo anditi taurirana asi 1000 rusambo runotoitwa kana ruchiuya muno mudare runozoadjustwa nedare ndozvavari kutaura changani ipapo ndipachati pandinogone kukoteshi aiwa ikoko kwese kunga titange tapedza kuti unoona changamisa dzasaka nambotanga ti vakamhanya natezvara vana izvozvi vanopiwa mukana vachinge vaita vanopiwa mukana kuuya kuno kudare kuno kwakanaka kuenzaniswa handiti asi kuno wesena marriage naiva ndizvo saka inini manga matobatsirwa kare nedare sofa dai kwanga kumukumba muri kumba mari yamakachadzwa yokunhonga iya handitika uku imimi manga muchitoziva kuti kune bhalanzi iroro ndoriri kunzi maijeijai kureva kuti yadhibane jenyi hamuchaiita sei hamuchaibvisa iyo tsambo yacho chayarusambo rwamuri kutaura muno mudare munomu hune nhamba inotaurwa isiri iyi bedzi imimi ndimi manga muchiita panike muri kumhanyirirwa asi manga musati maona kuti kochangamire nedare vari kuti kudii
nekuti tsambo dzinototaurwa kana uyo anotaura yaanoda asi inozotokatwa nachangamiri inokatwa kana kuwedzera saka zvese izvozvo kana mombe dzamuri kuti nhatu uyu ari kuti ndiri kuda imwe chete kuno imini zvokuzoti muri kuti vana tichazoona vadzokeredzana zvazvenyu asi imimi in short maingoteedzera zviri kutaurwapo zvisina kumbodhura saka pari zvinezvi regatipe mukana changamire tizoisa panext court tozoidzoke bhoza isati yapera hayi tozotaura futi next court ndanyatsa kukumbira ndamanikidzira kuti ndiuye mukomana awanike kurenoswapei zomaita manje kuudza ikunzokubata awanike kana makagona kutumira representative anozoya kuzomira sezvamaita kana hanzvadzi yenyu iye inogona kuya kumirira yonza kuti ndakwanisa ndivachatumira nemari achauya nayomaita mimi nengi vachipuma pamunotumira mari munoisa futi mari yemukomana idare rake handiti nomusikana wake kutoti dare rinzwe nyaya yacho chero asingakwanisi kunge asipo asi dare rinoda kunzwa zvaari kutaura iye kuti chaakwirira dare rineri chii ndizoka mwana muroora wenyu mimi tichada kunzwa zvaakwirira dare kureva kuti tinzwe dare kuti rinzwe kuti akwirire dare panoda mari yemwana wenyu mimi kuti isvike mudare yasimba rashe then tonzwa nomata aripo here kana kuti haapo here sezvazvese atete vake ndivanenge varipo handiti atete mazinzo here zvekutaura muroora wenyu ndo zvinenge zviripo mipopo then nomata kuti zvakamira sei ndo zvinozokoshera musi upi iwo iyoyo nofunga chazonoudza katawana mukana sezvo ndini ndinorodza mwana ndinomirira izvi that's okay no problem saka tosangana next court toirefa musi wa 4 demukaisa kure because isusu tinoisa dhei redu then dhei ruru unomata kuti hamuna kuuya tinenge tichiziva kuti sei munhu asina kuuya toisa another day because madhei edu manje unogona kufona regira harisi kukunda zvakadai zvinobva zvarekodwa kuzotiakudirira dare kamaona dzenyu mukavatumakaatenda kuyaunzwa kuti For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.